soka. Kutikete soko namdala. Kwandite tibala ndikugadzira tuntu vantu vakafoti kwachipoti mari. Unomochigadzira chinhu. Ndogadzira kuti maselula kuti makanika kuti maselula. Maselula ikati. Aiwa. Kadhi rakana zita rako. Mabhatiri akati nderekuchekesa tuntu vangu vanoti vanofana tuntu vacho kumabhatiri. Ndakataura zita remunhu iri pakati unoda uchii. Aiwa uyo ana basa rinenge ratonhongo ndatomubatsira nditogadzira maselula makanika togadzira maselula maredhiyo mabluetooth ako mazuva anaya tokanika nchitoona matibhera zvinovanoonoreva kwakuna magarafu akuna mari kakuna iriko kwadaita bhinya unopfuurira kwahwashanje mazano uchada kwahwashanje notora warongedzwa idhi vari kurongedza kuda Mutoriro vachoda soft tot otambidzana watesa kana kamusika kako warongeka unotsanenewani nedi kwemazuva unochiita ungeini anyika chikoti komagwari pakona tirongoti vanhu vangu vanotumari twangwa sokaita tumari january hanzi avakupa january senemu hanzi january disease panoti vati january heavy manje disease hatikunoona isusu takangomisiya pana january disease anozomanovaonererwa ivo kandiwairowa nezvinhu aiwa ndakatovaudza dhota chingwa nongaonanga kupenga kusura chitendeka mtimatoito chitonga tusagadzula basi akuri akarasa lasvika evhidemnange kutsvagadzula basi mutochi kungwere pamaizi masaga vave black vazanika nichamhupuka musabate vakunga ndikwanyepera one dzisi dzamboko manje vanoparara se wakati anopenga don't touch sini nyanhu hayo anokwanisa kuicontrol vakumwe pamwe ndikwantyikizira saka wakukwanisa kuzvikontrol ndinogona kutoita kana 6 months zisikatomboyana kuiona wapedza wenda rimande handichatomboziya nzvimbo idzodzo dai mwana vanaka nandane makore aminoti gore riti 2011 asi ndefoni yako aiwa yapa ndeyakudhara ndeikuna 2006 yewa 2007 2006 yapa pe3310 yekunyeperwa takanyeperwa ndakanyitorwa kumba kaishanitobika tii chamwa chakaitika wataura nandakatogara kuzendi tobika tii tazima mariro kuna Mhlanga kune mariro boka zito nditaya wabude usatondibikira tii vandanga twakangira kazeya kaukira usiku vanozvoka muridzoka Chodza tazontora tine mariro aiwa ngafanoenda ndozomona ndizvoka muridzoka karoramba kachiridzwa shanga titi haina ndakadaira after 2-3 minutes dhora noko tatozochamba kuidhuka urubona ndakaita dzedzekuloka ndiani polisi ndadzikadza ndivhurika polisi kudani kamwe ndikovhura dho bama 3310 tsake foni yedu foni yashiyako andakorohwa pepe ita ndikuona Chodza katoswa rikiti kweyo Chodza 3310 idzi kwanza mheno chandakonziweyo saka neyo uchiti inini koyo wakona papi pakana Chimimba ndakama ndikamana Chimimba yatorwa kupi pamariro kwandikutoti ndimhanye kuuya ndikanziye ikoko ndauya shamwana ndakunzira uya ndinabhuya ndirikura patema kuti neza handiwe hanzi Chimimba mwangwa yachiti kune gara nditengesa heti amene chikwamera amene hanzi nivana nokwapwa anifoni pakati pe3 mafoni atakarohwa nendhara neJovana Rose anga nezitsvimbo rakadaizozo mbari matanya akati rova shamwa ruzivo rwese but njaya ndakatamba faiti yekuti ndisavharirwe ndiri 1 ndinaizi iwewe Chodza idzawu ishamwari yacho chete Chimimba hapo mai ngamuka munhu vara Chimimba wacho atora asiti katendeka manight club yese titsvage Chimimba ndichitika ndaita kusvika papolice station ndapinda police station ndatonza steering taiwa isikupinda police station handitotsvaga Chimimba kawa matina ndina Chimimba kungweza tikatazobata Chimimba kwakuyedza Chimimba foni vikazvinezindara racho exactly nemavende nevoice ingati hachi ndatanga kutambisana naye fight ngatidzosera foni wandikwadzisa dzosera foni Chimimba kikirikiri Chimimba akati ndino ichatopandukirana nemwangu pana basitori nafutana nenge wakadhakwa kupinda but umbowa wanangana neChimimba stereki papa kutona kuti Chimimba style yako voice rako zvese handozvizvisa chatakatoenda rimandi tikatozobudiswa nedare ratonoti hava kurimandi chii chakaitika makurimandi kumudhara akakuita isei mudhara aiuya kukoti ka rimandi haana kunyazokutora akapolice station ndoko akauya akakinurega masero
kanzi hapana ifoni yangu yari kupi vatiri panapa vatatoka kuti ponda changu kwandaenda nemi ku 2 brigade vandaita oi papari police station kuti 2 brigade ganzi vanokupai fana wangu anatsokudyai muri muriwo kubaraki ndati munonyepa vandati kondi kwafusanjaji ndichita noise yakaipa kuti imi munhadanda ndezikunotiuraya ndakati zimdara zori kuairforce sekuti rakadwa jovhana rose nesuti yakaipa rairwa mashuzi asiri bho kune chitsvimbo charati Mbare matonyo sekuri bvudza Chimimba nokudzwa kana Chodza ndo paakaenda kurimandi kahwani angasitambura angasikaziye zvekusungwa negori rakasungwa vahanzi nami akanzi kunotamba nakuno kutange nindi ndakamusungisa iyari akazosungisa akauya nepolisi njani saka ndakamusungisa kupi akati achisonoka padhoo kuti ndisibude ndichiti ndiye chispai kaiye chisniki aidi kuti andimuziye osunga iye ndakatonza anesimba nechodza asi mugeva achibhadhara mabhero aurati Mdara uda foni yako mafoni bvawo yari 3 chana ma-10 kuti kudzini kwangu kudzini kwaChimimba nekudzini kwaChodza kakueswa Mdara mafoni aya vanzaiwanzi kuti anodai yangu ndakaipiwa awadhi kubasa chichi 3310 boys Nokia aityisa foniyo apa richiti 93 chamwandarowa 1 apana mhite mini apa rangaraya pamarivi vanhu vandoda kutoenda chamwa ndikutopfanywa kudheni kupedza kubika tii wozoenda ndikati amuchimbira ndari huku rangu pazairi kuenda ndimurereka zeka ngonzinde kuna kwachuna akati mahwani kana agurura ndikanga mutukazine nchiko 5 eri kudhara 3310 ichapisa akudhara hatakazotanga kudhara zvechigefa zvedraizomenji chichisi takatorosera madinga draizoma takutokanika twasinzwa namhama tenjizwa donha mvura takatorwa neblower fast nokapukutapukuta ndinonora 5 ndamda ndichitorarama atinonerwa kudhara isina basa nayo tikatotanga tisu ndiwekrista kugara ndichikoda kuexperiensa chinhu chinyowa ndaigara papamatsu banje jaisbam doro chichizvese takanwa stalix pp ronclear takaita 2 years ichitengesa ine 2 macustom indisikatoimwe ichitengeswa padheni pangu kusvikira pana isazoipa kuti brongo zvakatangira padheni pangu tisakazotanga kudhara saka kristu yafanira kuzongopfurani pandiri futi ndiko ndavalaina futi zainoita bva kumwe ndikuwanyepera ine zvakushanya apana amavhuriko mutasa mupoko dzawandasei plazi vari kupita skanki don't smoke shit skanki mutoriro futi mpanje mutoriro ndizvozvo haiputwe yeya haizi skanki ka ijanki asina machemical amaiwe chakabvangwa nepoison kamudhara kumwe ndikabhekwe poison vafana nongozitora zvinhu zviri mumoto zvese oputi achipenge kaini kutenga ngoma dzona ngoputa kana skati kana chiabo kana kutodzokera kungoma story nanzo tonoyo ngoma yacho yakudhara yana burning yawo vantokuitisa state wotanga unazokapeta state graft yako noita soft yekuzambia inonzi izvozvo kape ana pipika zvacho anafanyayekuzambia inonzi finyame inenge kadore inenge redi kafinyame hanzi ikwamekustachacho ari kuipa inorova pura dzese inotorova futi iripo but ini handizozvita mazvekuzokurongwa makore awandisa mudhara vakonongobooster so vamwe vanova concussion kuti bronk inobody burning yobva wasanganisa neiyo panyabhili haitoti panyabhili ati ove kana chimuti chakatisambana dhama mari yecha ndimwe zvese zvese jangu anampana dhama wangu kumachapika kansela akachimvana changu kachechi achikaita mari kana chimuti kachitengesa chidodo vanochitengesa mpama nezvitalisi chichitengesa marara zvabva chapfuta mari bvachanyarara so chide bhai pana changu saka ngatiite yacho yanguda kuti ndechikaendera mberi nezvinhu kapulasi harare yamwe yawashuga kakutapira kudai sonayo madhiri akawandisa so vanhu kamhanya nchivasosta nchidai kunjisa nhangu chadai nchivajisaikanikakati mari inechaisowandawanda mhongo koma kutengeswa bengera but haichawanda chakwana chete wanzei vanoti hauyu akutya akutambudzika akunyepedzera chimakanika mafoni akatanga kuti wakanika kudhara usati wakutoaziya nasikangoda chete kungokanika awo kupinda zviti ndikaregeza yeti atakaregeza kudhara maizvitakaigara mari kutsotsi tuma takaitika kudhara yakawandisa takaneta tikatozonoti apana ndakachembera kaikutoa nzvizvo ndisina kwanisa kuenda aka kasipana kanga anovhura mafoni
sunungura ndomesa ndopukuta nekabrasha kangu ndinatwo twese kabrasha kacho brasha kafoni kemunhu ndosungazungaikusvakaiobaka ndatone mari yangu twese tumafoni twangu anigadzira nemakastoma masingi handitoziva kusvika ma15 handiipe ndemakastoma andirwani kwai aya kandiisa kudara kuti makastoma gadzirani makastoma zvezezvivali utokanikira vanhu zvezvau unopafiwa bata maoko kwane kamaoko mudhara zvakachira kwane mamwe asara kupa mamwe ndadzivhara mamwe aya mamwe achikatogadzirwa asitapera kugadzirwa ndotogadzira zvezvanhu mudhara mamwe acho anisaisikanonoka kuyozotora ndotengesa ndotengesa ndodya maiweyo nende muzara keni vanenge vaita mabhatiri ndosaplya futi bhatira mafoni anenge akapa mabhatiri foni aipane kudzima kaindiripo chiremba ngongokubvisira kabhatiri kakukaura noda kuoriginal ndobaka kutori papondo $3 ngatorichi akupinai mukabhuka mazano ndikaputa angu chamba changu marawi chavari kudanza nzanzi achataka chidodo chocho chiriwa zvangu nesupu yangu kana skati yangu apa kunodoka nendapo ndikarova skati makuseni ndikarova skati matimetable manhendi nangu andozotandira nawo hatita kunasoarova masupu amajeto aiwa momzi yangu inini chavasingade kuti ndatadzira munhu anondida zvingaite bhezi yangu andoita zvingaite chavasingade kundatadzira munhu saka ndotadzira vanhu ini ndinotadzirwa kunge nezi maiwe ndanzwa nekutadzirwa andanzwa ndazvimba inini handidi kuti urambe uchita mhosva inini wai ndakudaidza ina handidi kuti urambe uchita mhosva ini semunhu mukuruka makutobhidhizisa vamwe vanhu kuti Mbare kunoitwa mhosva aiwa kudhara kwakwaitwa iyoyo ko takamboita mhosva iyoyo kudhara kudhara kwekuya mazvangu ame crime free agent ini ndikatokona kupara mhosva ndikukuputisa ndatoda isiri shamhu dzamwari tikatokona kupara mhosva tikakuti chamboko unoona chiri kana paMbare musika vanhu varunazoba vasomba kuMbare handimukona saka haitiridzi pakosi ari kumatswa ndiani kwaitiridzi unobirani handimukona pakosi unobirani hapana pakosi unobirani airport unobirani pane vanhu airport ndekwenkunzuka ndati kana vanhu vacho mazano ukada kuwabira zvitsaga vari kuponda akafira mberi vakunzi afa anu akafira mberi afa angada kuba afa apondwa ukarohwa kumatsotsi nharo tikakuruwa tiri kutomba chabafonika $3 ponde wakafonika $3 takandopenda chadei mazona vanhu vanenge vasinangana ma200 mhomwa chadei $15 yari kutotsonya mbijena chinokakotike kuti anozokapedza next week amafurikomuka vanhu mazona vakuvhuva saka vese varikuvharwa neketamutenge $3 otongofamba vachiita majenda hapana iripo hapana vari kupengesa kumhuka mhuka hapana kana imboripo ona kana pastodad ped apa pane mabhawa 3 akavhurwa varubatwa ngunzo yakaipa 8 o'clock hapana vese ndechigunduru vechitibhumu vese apana vanoda kuputidzwa kutojaidza vanhu kunyange chiri hanjanyanyovanika vanika kunozvangu pamwe wangu handidi unoshaya kuseri kwegeorge hatu kweswimming kwekura bekuseri apa pamberi pacho pane polisi paribatwa ngunzo chigayo pane police station area cheisitaitoziya chichifambika tatenda mabhawa ekumusoro kutodzoka usiku kwese kunana bheni kuti tasikadzikwe waplanti mazimai manje kubva pastodad wakutodzikwa saka wapinda muna paza rangu wakudzipwa saka chikuitea wapinda muna rubatika wakudzipwa manje ukatosvika kuti chibvaona manje kuti ama-20s amadenja lo izvana zvedu zvapana zvedu zvatazvara mazuva ano maiwe ndozvapana zvabudana nemutoriro kazvaita munyama zvikupinda masiti zvisangana nemutoriro nesikangi zvazvatomoka breni achitenge kana bhuche chine zvisiripa zvine shena so hapana iripo ponjiponji ndinosiya kana ndisiwe generation iro ndawesosbe ndakatamba jabi kana ndoziya mari kana nditoziya mari chaichaiyo kuti saka naizvozvo kusina mari toramba tichiitire crime
saka sitare kuti kuraramawo kana mwari achizosanganisa nayo mari achasanganisa nekuda kwake torarama bhuku dhara vana vangasingabate foni zvakatwana uyo ndiripo ukona kamwana kadiki kabata gwata kanga sikadai so tiripo ndatokara zenya akafenda kudhara saka apana mazuva ano anotokabvuta ubva wakaita iyoyo but anenge akutotsvagwa agohandahanda mahedhi akudai nyange ingasive ndichita zvinhu toroni vana vakaita nge vakutoda kutoenda kuchikoro vanototi dedidedi vatosara vachitema mango dzadedidedi kuti kufana chikoro chapabhegi yangu yazara mango ndiperekedza kusvika apa vapodzawo dzinasvikara uptown zvangu usoro haya mazona hadowntown yakunetsa haya ndingafanadiye uya manje ndangosura mari dzangu nechitretu ndobva ndotora mari yechitretu mbabhashopu ndingati nganesini ndingake ndatorumusa anakirwa tondipaka 5 kangu saka panda kutozo plus 3 year plus chifamba ngeso pandosvika kumba inenge yatobvawo mari yanhasi mangwana kuti sensters kuno kutochekeka nemascrewdriver tichiedza kuti zvinhu zvavo zvimuke aiwa kana wadaro ndatori munhu atori bhanya nditori nezvinhu zvandogona mudhara but iyengoti tichikotika zvita katangiro kwawakaita manje ndokakakushatisa manje handiti ka padhulu yako pepe ndetodzidzisa vanhu don't you ever try this at home you die fast hapana unaningisa language ungafunga ndikuadvertising ndatotinisa sini musatry musabate inokwambonangana ndichirisa pamurume iri pasinye kana ngobata ndikoratidza ndikoleso ndichiramba naro handitodi naro handitodi tafana wabati wadzidzirwa zivi handitodi itochi chatecho that Dulasbek that 5 that J5 dangerous but dzinotoibata inongohaka unohakira pezowa mairi pezowa nyura imomo wakugara imomo hauchabuda madhara nendebvusozi ndikudzidzisa sini yeka 1 yakastoma forever imba inokukanyira sini haina munhu ane mhuri kaanoirova nemhuri anogara mukadzi wake nevana vake kana mukadzi unonga andokutiza andodzana kuti handeimi vasisina zvababa ingwashanyazi bozive mari yese inoperera imomo sikamene kuti nganova $300 pai ndodhura chitakandapondo $3 plus bandati kanobvemwa kunge mogo sachiga maputoro mogo tikada kuti mzanga wawe $5 inoputa mzanga ngani washanda mari sachiga vana vanozvidyei pandati brera chigai imagine kana kada brera tuma brera pa 1 chigai kuti uda mahitsi 70 mabrera mangani ungaunganidze mabrera ukaisa kupinzima saka uchiona kuti ufanire kugara kutana hapana imbori bhopa chisinhu cheche ingorikuitisana mari vamwe vachitora mari vamwe vachiita ingori sitare ndozvazviri chitaurira vana vamazuva ano vape warning yacho don't you ever try this at home dati musabate dhululu vana siyana nayo dhululu Dulasbek takatoichaya inini mukuru wacho president ndakatoichaya ndikatomboita nge vanhu vakutotadzatiza vandadzanotiza ndatobvuta ngoro ndoita zvinhu zvangu but nditoonesa kuti musatedzere bcause ndaigona kushandisa ndaiziva maitiro andaita nacho saka nosvika zvinzwisisa mhenhako ndati don't you try that shit at home toitai zvimasese zvimachichichi tonwa ngoma wopusa zvinyanya panotoda kusongopenga